Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Pamuno imba giroria, ngave giroria matsibaba. Sipineji woye, CBCB. Pamusoro vanhu vaMwari, katopiki karipo nhasika ma1 akana akuvha ugazi kana uri mukwasha akagara padhuze naambuya ka pfeka maearphones, uri muroora akagara padhuze naatezvara ka ngoma ndiyo boys, mariona seko zimhomes rapinda naengineer pabreak time. Sha, azoni ndiye architect wacho yeye. Maina vakasenga wangu. Ndo vakadzi vanovhumira kuimba kunzi takapiwa makumbiro naMwari muchechi. Aya, boys imimi makaora brain imimi. Chivakashure chamunoyemura ichika ichi, munomboziva here kuti maspika ekuwedzera volume pakufema chete. Zvaiko zvinoka kana wakuda kuroora roora mukadzi anogona kungwavha. Shame. Makarasikira baba Sibi. Imi, kuti mukadzi anzi wife material ka, anofanira kuti akaisa mwana kumusana, anofanira kuwana pekugara unoti kutemba netauro. Maibata. Chinhu 1 chamunofanira kuziva boys rangu. Musambofa maedzesera kuroora mukadzi nekuda kwechivakashure. You will not find peace at all. Ndipo paye paunoita BP uri mwana mudiki. Kungoti hamuzinzwisise chete. Zvamwari chaizvoka, chivakashure chinodikanwa. Ndiriseni hangu, BP inondiwana ndiripo. Nekuti masini hayakaya, kana paCV yemarriage anotoripo. Kungoti havazvitaure chete. Nhai, ndosaka muchidanana nevasikana vakashata. Ofu ichi pretty face nehunuka is a must kana wakuda kukanda pakicheni. Zvana chivakashure izvi kaizvi, hasitombo necessary nekuti hazvinakidze mazuva ese. Everyday azvona hazvizonakidze patika. Rinongodikaona soko munhu wemukadzi bhozi rine kamukadhati so. Inga uri kuziya tunhu twako 1. Gaya une ziwifers zikuyero bhonzo rine chivakashure roti mazidimpuzi kari kashoti 1 takaenda baba. Ndosaka muchizourirwa nekuti on serious note marriage is centered on trust and love, not beautiful face and sex hips. Ngwarirai vakomana imi. Ndo paya patinoti muonero akasiyanaka. Vamwe tinoti it's all about the shape. Ameni ipapo chikumbira. That's a common law. Sha, kusangonyorwa pasi kunzi paya panonzi murura ngamuka atsvaireka. Vanenge vadati aradza vanhu vese chivakashure. Kana ndiwewo sha, unoridiko doorframe iko kune vakasenga mawatermelon. Okay, fine. Ndibvunzewo hangu. What do chivakashure hope? Nekuti anawo kana asina, the job is done somewhere else. Kana ndiwewe Sibi, pauri papa utonyadzopinda mushopu kunotenga poto isina mubato. Here. Nai zvako iwe. Anogara sei kana asina chivakashure? Sha, chivakashure ndo chinhu chakatonakisa mukadzi waibata. Sura hakuna bhebha yako risina. Exactly. Chivakashure, mazamu nemahips ndo zvinopa shepi munhukadzi nekumusiyanisa nemunhurume. Baba Sibi, tarisa kana kuti panganga pakutsvaka basa chaipo. It's not just experience but ndizvo zvitongo uripo wangu. Tarisa most of the girls aya vanoshanda hanzo machiko fast food outlet aya. Unotoona kuti havasisika havana kupinda basa nebebe pachete but chivakashure chakakonzeresa. Amen. Anofa ndimi boys. Imboitai tione kuti mosvikepi. Kune wese asingade jambwa nemunyama ingava inomuteera, please baya button rakanzi subscribe iro, wobva walike, wosiya comment, ukarega amen hako unotakurira nemhemerero. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Pamuno imba giroria, ngave giroria matsibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Pamuno imba giroria, ngave giroria matsibaba. Sipineji